Maswera sei vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: nganzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Inini ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 21 years ekuberekwa. Mukoma, ndikuda kukuudzaiwo izvo zvandakapfuurirwa naamai vangu kuti ndinge ndichizoita. Ndichiita izvi kwainge kuri kukuvadza umwe musikana uyo naiyewo ainge amitisirwawo neuyo akazova murume wangu. So my boyfriend, he was dating two girls at the same time. Ndainge ndichizviziva zvangu, but semunhuwo wekuti ane mari dzake, ndainge ndakangozvipira kuti kunyange kuri kuzunza akazotitora tiri vaviri, as long as tichingozowirirana panenge pasitomborina kana problem. Saka nyaya yakazoitika ndeyekuti iye ndiye akabva azotanga musindo wacho. Ndakazotuudzwawo neimwe friend yake kuti unozviziva here, shamwari yangu iye ari kufamba achikuendera kumaprofita, uye zvainge zvichitonzi akatotenga tsono. Achinotenga tsono idzi ndokubva azodzideketerera muzita rangu kuitira kuti inini ndinge ndichizokuvara. Saka ainge achida kuti ndinge ndichizoita an abortion. So ndakabva ndazoti pano ndoita sei, ndikati ndonyarara, ndikati handingambonyarare, ndikabva ndati zvainge zviri nani kuti ndinge ndichiudza amai vangu. But ipapo mukwamanashe ndopandakatoona kutoti ndainge ndatobhaisa, because amai vangu vakabva vazonditi vainge vachida kuti tinge tichienda kune umwe munhu wavanoziva. Takatanga taenda kune umwewo anoita zvenguo tsvuku. Tichibva ipapo ndokubva tazoenda kun'anga. Zvino takati taenda kun'anga kuya ndopandakabva ndachizonzi ndaifanira kuzomumirira kuzonosvika achizonozvara. Kana abetserwa paya ndokuramba ndichingopretenda sekunge tinowirirana, but ndichida kuti ndinge ndichiswedera padhuze naye so that ndinge ndichizotora pampa remwana wake. Ndozvandakazoita mukomanashi. Nerimwe zuva, sezvo tose tiri kungogara munzvimbo imwe chete, akabva achizouya kumba kwedu ainge atori nemwana wake, because vana vedu ivo vainge vakangosiyana ne-few months. Ndokubva auya paya tichitokurukura tichitotaura nyaya. Tainge tava kuita sekunge tainge tava kuda kunzwanana so that tinge tichizongogara zvedu nemurume wedu panzvimbo imwe chete. But amai vangu vakabva varamba, vakabva vati hakuna zvakadaro. So amai vakandimanikidza kuti ndige ndichimubira pampa rake. Ndakaba pampa riya ndokubva ndazoripa mama. Then naamai takabva tachizoenda kune n'anga iyaya. Saka n'anga iyi ndiyo yakabva yazogadzira pampa remwana uya kutaura kuno munhu atori pakuchema because akashayikirwa nemwana wake. Ndoda kungoreurura mukoma kuti ndozvandakaita. Ndakauraya mwana wemusikana uyu akamitiswawo nemukomana wangu. Saka zvaizvezvi murume ari kutoti anotoda inini more than musikana uyu. The reason it is because sekuru vaya vakabva vazoti vainge vachida kugadzira masari. Ko ndainge ndisingatombozivi kuti sari iro rinokwanisa kutoita zvekutogadzirwa. Kana ragadzirwa paya then munhu obva atotumidzirwa sari riya. Ndozvakaitwa nasekuru vaya. Mushure mekunge vaita zvavakaita sekuru vaya, vakabva vazoti vainge vachida kuti ndinge ndichizodzoka zvekare kana kuri kuzonzi mwana wemusikana uyu kana ashayika. So akati ashayika mukomanashi, ndopandakabva ndazodzokera kwavari sekuru vaya. Nasekuru vaya takazosangana pabonde. Mushure mekunge tasangana pabonde, then ndopa vakanditi vainge vandimanikidzira kusangana neni pabonde kuitira kuti ndinge ndichizova ndakachengetedzeka. Vakarara neni sekuru ava pasina kana kumboshandisirana dziviriro. Saka ivo vakabva vati handaifanira kuti ndinge ndichizoudza amai vangu, ende zvechokwadi handina kuudza amai vangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Ngatizame kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Ndikedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. So ndine imwe friend yangu uyo ainge achitawo zvebold. Saka mazuva paakatanga kuita zvebold ndaitomushora ndichitoti munhu anopenga uyu. Noreva kuti angasiya basa
kuti anga achiita basa risina basa rebolt uye zvekare achiita izvozvo zvana Mr D zvematekelot nei. Zvino mukomanashi ndakati ndamushora kudaro kuna madam, kana madam vaitoti ya vanhu ava vachafa nenzara, but mukomanashi ndakabva ndatoona kutoti friend yangu ainge ava kutotanga kutoita mari. Mukomanashi akati aita mari kudaro, ndipo apo pandakabva ndachizoona kuti kana mumba mainge musisina mufaro, madam vainge vava kungogara vakatsamwa. Then nerimwe zuva namadam takabva tazonetsana, ndokubva ndazoona kuti madam vainge votondicompare kune friend yangu vachingonditi iwo basa rako nderekuti unongofamba uchingokwidza mahure chete mumotikari, kunze kwekuti unge uchiita zvinoitwa nana baba nhingi. Mukadzi ainge ava kutondicompare nebest friend yangu, so ndakabva ndazonzwa godo nemweya weshanje, ndikabva ndaona kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichitsvaka munhu anomukuvadza. Saka ndakambotanga ndataura nezvimwe zvavakomana zvaana nyaupe but zvimakarad kunoku kwatiri, then ndakati ndataura nazvo ndikaona kuti zvaikwanisa kuzoti netsei, ndokubva ndachizoti zviri nani kuti ndinge ndichizoenda kuna sangoma. Saka ndikaenda kune umwe sangoma wechikosa. Saka sangoma uyu akabva andigadzirira mishonga. Motikari yefriend yangu yakangotsva mukoma, usiku iri yoga yakatongotsva motikari yake. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Shuwa kuitira munhu utsinye zvekuti unosvika pakumaendera kun'anga kuitira kuti mudziyo wake unge uchizoparara. Hanzi chinondifadza ndechekuti semunhu anga asina insurance zvakatofarana kutaura kuno. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Mukomanashi, nditori neaddiction yangu ndeyekuti ndinoda vanhukadzi zvisingaite, ende ndinotoda vanhukadzi vanokwana ivo kuita kana 10 pazuva, ende ndinoti ndichipedza kuita bonde nemukadzi wandinenge ndiinaye ndinobva ndatonzwa zvichitoti dai watsvaka zvikare umwe uye wandinenge ndiinaye, kunyangwe kana ndikanzwa kuda kumurova imwe raundi yechinumber 2 ndinenge ndava kusatoda nezvake. So mukomanashi, ndo nyaya yangu iyo yandiinayo. Zvinhu izvi pazvakatanga kuitika ndainge ndichiri kuma 23 years, ndokubva ndatotanga kuita zvekukecha mahure, because vasikana vainge vava kutoziva kutoti ndo stara yangu, ndikangorara newe ndinenge ndava kusatokuda. Ndikabva ndati zviri nani kuti ndinge ndichiita zvekukecha mahure. Mukoma ndakazosvika pakumitisa vasikana ivo vanokwana kuita 7 within a very short period of time, ndokubva ndazoya kuno kuSouth Africa. Saka ndotoona kutoti kuno kuSouth Africa, even though tichiti zvinhu zvakaoma, but mari yangu iri kungoperera muvanhukadzi. Handikwanise kungozviudza kuti kuno ndakauyirawo kuti ndige ndichiuya kuzoshanda. Ndinongoramba ndichingozviudza kuti pano ndiri kufanira kuti ndige ndichitombonakirwa neupenyu. Ende semuno muSouth Africa, dambudziko ririmo nderekuti kunyangwe vacho vakadzi ava vedu vanobva kuzimu, kunyangwe atori mukadzi wemunhu, but still mukadzi iyeye nyange ukangomurakidza mari then anotobvuma kurara newe. Apa inini ndiri munhu wekuti handina kana kumboomera munhu wandinenge ndichitonyenga ndinotomudza kutoti ndinokupa mari kana ukarara neni, kunyangwe akati anoda 1000 kana 2000 ndinotongomuti huya tirare tose. Ende ndinenge ndava kusatombokwanisa kugadzikana panguva yacho iyoyo. Ndinotonzwa muviri wangu wose uchibvunda, kana kuri kunzi ndinenge ndiine mukadzi wandinenge ndichichiva ndichitaura naye achindinyima bonde, kuzonozvika achizonondipa bonde, ndobva ndinotonzwa kutoti hana yangu zvino inenge yagadzikana. Saka ndinodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Ndaneta nekuramba ndichingodyiwa. Like right now mari yandinowana pamwedzi ndinowana 6,000 rands. Saka pa 6,000 iyoyo ndikabhadhara rent nekutenga chikafu 2,000 inokwana. Pane iyo imwe shoma iyo inenge yasara, ndaifanira kuti ndige ndichiitawo something kumboko semunhu asina mukadzi, but handitomborina kana chandiinacho.
vamwe vangu avo vandinoshanda navo unyatsokuona kuti vanhu ava vari kuronga. Kana ndichinzi ndiri kuenda kuZim, ndinenge ndangoenda kungonodhindisa passport, ndotorova U10 ndobva ndadzoka kumba. Handina kana chandiinacho. Baba vangu vakashayika mukoma, handina kana kukwanisa kuenda, not because ndainge ndisina mari, but nekuda kwekuti ndainge ndichitonyara kuti zvino kana ndikadzokera kumba ndisina kana chandiinacho vanhu vangasandiseka here. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokomberawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndikuda kureururawo zvandakaita. Ndatova ne almost 2 months kubva zvandakauya kuno kuSouth Africa. Apa ndakatotanga kuteerera muconversions enyu ndichiri kuZim. So mukoma Nashe, zvisingazivikanwi navadhala ava vandiri kugara navo ndezvekuti pandakauya kuno kumukoma Nashe ndakabva ndachizotanga kudanana nadriver webhazi. Saka ndakatonyengwa naye driver uyu patainge tichiri muHarare. Zvino takazoti by the time tichizouya kunoku vanhu vainge vava vashoma. Vazhinji vanhu vakaburukira kunana Masvingo, kunana Ngundu uko. Takazosara tozosvika muBait Bridge, bhazi rainge risisina vanhu. Saka uya akabva azouya ndokubva agara pasaiti neni, tikabva tatanga kukurukura nyaya. Baba ivavo vaiva nesweet tongue. I think kuti vane mishonga uya wekuti kana akangotaura nemukadzi, mukadzi anobva atotanga kutonzwa kuda. Ipapo achitaura neni mukoma, ndakabva ndatonzwa kutoti ndainge ndava kutoda. Zvino mukoma Nashe ndakabva ndazoti kwaari tadi tangogara tangoenda kubackseat tangonogohesa bhora racho. Takaenda kubackseat mukoma ndokubva tanyatsokurara zvakanaka. Tikabva tatanga kuita bonde redu mukoma Nashe. Takaita bonde redu tingangoti usiku hwose. Taingozorora chete kana tikanzwa vanhu vachikosora, but taiti bhazi paya parinenge richinyatsokudhuma richishinyira, nesuwo kubackseat ikoko tainge tichinyatsokushinyidzana. Takazoti tasvika paya, then iye manje akabva azonditi ainge asingakwanisi kuuya kuzonditora nekuda kwekuti murungu wake ainge aramba. Akabva ati it is too busy today. Akabva akumbira mukadzi wemuzukuru wake. Ndakafara chaizvo mukoma, because ndainyatsokunzwa kuti uko kwainge kwakashama. Ndichiti zvino kana kuri kunzi munhu akati ainge achida kuti ange achizorara neni tasvika kumba kwake, ndaizozvifambisa sei? So ndakatorwa nemukadzi wemuzukuru ndokubva taenda kuya. Akabva anditi inini gogo ndava kukusiyai muchimbotsvaira muchigadzirawo mumba menyu. Ndikati iripo. Ndakavhura firiji mukoma, ndikabva ndaona kuti maiva nemaice block ainge arimo. Ndakatora maice block aya ndini uyo ndikabva ndikamandonyera kusika rudzi kwangu. Muswere wese wezuva ndina kana kumbozvipa zororo. Ndakapedzera ndava kunzwa kuti chando chiya chainge chava kundirwadza kuzasi uku, but ndakaramba ndichingoshingirira ndichida kuti kunge kuchizodzokedzana. Ndakabvunza marecipe ndichabvunzazve mumagroup evanhukadzi umo mandiri. Vakazoti vauya zvavo usiku ngesu uyo ndokubva tatanga kutamba mutambo wedu werudo. Kana iye akagutsurira musoro achiti now I can see kuti zveshuwa zviya zvawaindiudza it is the truth, because ndainge ndakamunyepera kuti ndainge ndatova nemwedzi yakati wandei ndisingachazivi chinonzi munhurume. Ende ndakatomuvhundutsira ndikati handitonoziva kuti ndava almost 9 months ndisingachazivi chinonzi munhurume. Saka hamenwa hako kuno kukuZimu ndinokwanisa kuzongokaruka ndapinwa. Ende kana ndikapinwa neuyo anenge andipina, ziva kutoti ndinenge ndava kutova mukadzi wake munhu iyeye. Zvadaro mukoma Nashe munhu akabva achizondimanikidza, akabva ati kufanira kuti unge uchizoya kunoku nekukasika. Ndikabva ndazouya kuno nanhasi ndigere nemunhu wangu. Ndiyo confession yangu iyi mucomment section. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndinoda kureurura kuti ndakaita imwe inonzi spiritual money blockage pane imwe hanzvadzi yangu. So he is my cousin brother.
chakangondibhowa ndechekuti ndini ndakatanga kuuya kuno kuSouth Africa ndokubva ndazomusimudzira akabva azoya kuno kuSouth Africa ndikabva ndatanga kushanda naye. Saka I expectedwo kuti mwedzi wake wekutanga, since he knew kuti ndainge ndiine zvikwereti zvakawanda, I thought kuti he was going to offer me support, but munhu akabva atotora mari yake yose ndokubva atotumidzira mukadzi wake. Ndakarwadziwa mukomana apa. Ndainge ndaita zvekare umwe mwedzi ndichimubikira zvokudya kuti tienda kubasa, ndaimuisirawo chikafu mulunch box, tichidzoka zvekare usiku ndini futi ndainge ndichimufidha. Ndakarwadziwa ndikabva ndaona kuti ya munhu mutema haana chakanaka zvokwadi. Zvadaro mukomana ndakabva ndachizoti ndiri kufanira kuti ndige ndichigadzira munhu. Saka ndakabva ndazoenda kune vamwe madzimai ava vakabva vanditi kana muchikwanisa ndoda kuti munge muchingomukwereta kana 10 rand kana 5 rand, handisi kumboda mari yakawanda. Ndozvandakabva ndazoita ipapo. Ndakabva ndamuti one day tiri kubasa, iwe ndipowo 10 rand ndoda kutenga mabiscuits. Akabva nditi sisi handina 10 rand but ndingori ne 5 rand iyi. Ndokubva andipa 5 rand. Saka 5 rand iyi mukomanashi madzimai vaya vakaitora ndokubva vazoiisa mumucheka mutsvuku, vakabva vazosona mucheka uya. Saka nanhasi uno mari iyi ndinayo. Ndakanzi namadzimai vaya as long as ndinayo mari iyi, iye anenge achingobata mari iyoyo inenge ichingoya kwandiri. Handisi munhu anoshanda basa rekuti rine mari, but mukoma kana mukaona madevelopments andiri kuita kumba uku kubva zvandakamusungira chiraramo, wega unopa kutenda. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo, kurudziro yangu kune vamwe vana dhongi kunzoko avo vanoti kana vakaunzwawo muSouth Africa munofanira kuti munge muchiziva kuti kana munhuwo akarakidza chido chekuti anokutora kubva kuZim obva azouya newe muno muSouth Africa, at least unofanira kungomutendawo. Like ipapo ndainge ndichida kuti ange achingondibatsira sezvo aizviziva kuti mwana wababa vake ane zvikwereti zvekuwanda. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we yo apa iwe unenge uchitambudzika uchiti mari yangu handisi kuziva kuti iri kumboenda kupi. Izvo kunenge kuine umwe munhu uyo anenge akatobata mari yako. Strange things indeed they do happen in this world.